Tarisa, teerera uye urarame. Bhuku 6. Jesu mudzidzisi. Nhungamidzo. Kwaziwa, uya uzosongana nomudzidzisi mukuru kupfuura vadzidzisi vose. Zita rake anonzi Jesu. Tarisa mifananidzo iri mubhuku roruvara rwedenga, uye ugoenda pamufananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 1. Jesu anodzidzisa vanhu. Mateo 5. Mumufananidzo uyu, Jesu ari kudzidzisa vanhu nezvaMwari. Jesu akauya achibva kuna Mwari, uye nokuti ndiye mwanakomana mumwe oga waMwari, anoziva zvose nezvaMwari. Mwari mutsvene, uye nokuti vanhu vanofunga pfungwa dzakaipa uye vanoita zvinhu zvakaipa, vakabviswa pamberi paMwari. Asi Mwari akatuma Jesu kuti azodzidzisa vanhu kuti vangamuziva sei. Zvino ndichakuudza kuti Jesu akadzidzisei vanhu paakanga ari panyika, kuitira kuti ugodzidzawo zvimwe nezvaMwari wechokwadi mupenyu. Mufananidzo 2. Dzimba mbiri. Mateo 7 ndima 24 kusvika pa 27. Jesu akataura nyaya yavarume vaviri vari mumufananidzo. Mumwe wavo akavaka imba yake paruware. Ruware runoita hwaro hwakasimba. Dutu parakauya, imba iyi haina kuwa. Mumwe wavo akavaka imba yake mujecha. Dutu rakauya, imba yake ikaparadzwa. Jesu akati, murume akavakira imba yake paruware akanga ari murume akachenjera. Tinofanirawo kuvakira upenyu pahwaro hwakasimba. Jesu pachake ndiye hwaro hwedu hwakasimba. Tinofanira kuteerera kudzidzisa kwake. Kana tikamuteerera, achatibatsira kukunda Satani, pamwe chete nepfungwa dzakaipa uye netsika dzakaipa muupenyu hwedu. Jesu uchava simba redu uye uchatitungamirira nguva dzose, kunyange munguva dzokutambudzika. Mufananidzo 3. Chiedza chinofanira kuonekwa. Mateo 5 ndima 14 kusvika pa 16. Tarira, varume vari mumufananidzo uyu vane zviedza, kureva makenduru. Unoitei nechiedza murima? Mumwe wavarume ava akasimudza chiedza chake mudenga, kuitira kuti chipe chiedza kuvanhu vose vari mumba. Mumwe wavarume ava ibenzi, akaviga chiedza chake pasi pedengu. Jesu ndiye chiedza chenyika, uye unotiratidza nzira kuna Mwari. Kana tikavimba naye, tikateerera shoko rake uye tikararama naro, vamwe vanogona kuona chiedza chaJesu matiri. Jesu akati, chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu, kuti vaone mabasa enyu akanaka, vagokudza Baba venyu vari kudenga. Mufananidzo 4. Muroma unorova muJudha. Mateo 5 ndima 38 kusvika pa 42. VaRoma 12 ndima 19. Jesu paakanga achagara munyika yavaJudha,
vatorwa vechiRoma vakanga vachivatonga. Pane dzimwe nguva varwi vechiRoma vaibata vaJudha zvino utsinye, sezvauri kuona. Murwi uyu atorerawo mumwe murume jasi. Murume uyu anofanira kuitei? Jesu akaudza vanhu kuti musadzivisa munhu akaipa. Kana munhu akakurova padama rorudyi, murinzire roruboshwevo. Kana munhu akakukwirira kumatare achida kukutorera nguo yako, rega atorewo nejasi rako. Hatifaniri kutsiva pamusoro peavo vakatikanganisira, nokuti kutsiva ndokwangu, ndicharipira, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mwari acharanga vose vanoramba vachiita zvakaipa. Kurangwa uku kuchauya muupenyu huno kana mushure mokufa. Asi Mwari anotidzidzisa kuti tiripire zvakaipa nokuita zvakanaka. Zvichava zvakanaka kuti tiitire vavengi vedu zvakanaka. Mufananidzo 5. Kunyengetera kuna Mwari. Mateo 6 ndima 5 kusvika pa15. Mumufananidzo uyu varume vaviri vari kunyengetera, kureva kuti vari kutaura naMwari. Mumwe wavo akamira kunze munzira, achidzokorora minyengetero mirefu. Anoda kuti vanhu vose vamuone uye vamurumbidze. Mwari haapinduri mhando yemunyengetero yakadaro. Asi tinofanira kufanana nomumwe murume uyo ari mumufananidzo. Ari kunyengetera kuna Mwari mukati memba yake, mokuti hapana angamuona kunze kwaMwari. Anozvininipisa uye akatendeka pakutaura kwake kuna Mwari. Jesu akati, paunonyengetera, pinda mumba mako, ugopfiga musiwo uye ugonyengetera kuna Baba vako avo vasingaonekwi. Ipapo Baba vako avo vanoona zvinoitwa pakavanda vachakupa mubayiro. Uye pamunonyengetera, musangoramba muchidzokorora zvimwe chetezvo sezvinoitwa navasingatendi, nokuti vanofunga kuti vachanzikwa nokuda kwamashoko avo mazhinji. Musafanana navo, nokuti Baba venyu vanoziva zvamunoshayiwa musati mavakumbira. Zvino aya ndiwo manyengeterero amunofanira kuita. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu ngahuuye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga. Tipei nhasi chingwa chedu chamazuva namazuva. Tiregererei zvatinokutadzirai, sezvatinoregererawo vanotitadzira isu. Tibatsirei kuti tisapinda mukwidzwa, uye mutinunure kubva kuno wakaipa. Baba vedu vari kudenga, tibatsirei kuti tikudze zita renyu. Uyai muzomisa umambo hwenyu, kuitira kuti vanhu vose panyika vakuteererei, sokuteererwa kwamunoitwa kudenga. Tipei kudya kwedu kwanhasi. Tiregerei zvivi zvedu, sokuregerera kwatinoita vamwe. Tichengetei kuti tisaedzwa, uye mutidzivirire kubva kuzvakaipa. Mufananidzo 6. Akaipa anodyara sora. Mateo 13 ndima 24 kusvika pa30, uye Mateo 13
ndima 36 kusvika pa43. Vanhu vakaipa vari kudyara sora mumunda uchangorimwa. Varume avo vavengi vomuridzi womunda. Sora rakangofananawo nezvirimwa. Muridzi womunda haana kugona kubvisa sora, nokuti aizoparadza mbesa dzakanaka panguva imwe cheteyo. Akamirira nguva yokukohwa. Pakukohwa akaunganidza sora kuti ripiswe, uye mushure maizvozvo akaunganidza mbesa dzakanaka. Mwari akafanana nomuridzi womunda, uye Satani ndiye akaipa. Munyika, Satani akadyara vanhu vakaipa pakati pavanhu vaMwari. Panguva yakafanira, Jesu achauya zvakare. Achabvisa vakaipa pakati peavo vanovimba naMwari uye vanomuteerera. Jesu achatora vose vanotenda kwaari uye vanovimba naye, kuti vagare naye nokusingaperi. Asi avo vasingadi kugamuchira Jesu vachakandwa mugehena pamwe chete naSatani, kuti varwadziswe nokusingaperi uye vari kure naMwari. Mufananidzo 7. Jesu navana. Mateo 18 ndima 1 kusvika pa6 uye Mateo 19 ndima 13 kusvika pa15. Tarira, rimwe zuva vamwe vakauya navana kuna Jesu. Vaida kuti Jesu aropafadze vana uye avanyengeterere. Vadzidzi vaJesu vakaedza kudzivisa vana. Asi Jesu haana kufadzwa nazvo, ndokubva ati, regai vana vaduku vauye kwandiri, musavadzivisa, nokuti umambo hwokudenga ndohwavakadai. Kureva vakafanana naivava. Jesu akatiwo kuvadzidzi vake, ndinokuudzai chokwadi, kuti kana musina kushanduka mukava savana vaduku, hamungatongopindi muumambo hwokudenga. Vanhu vakuru muumambo hwaMwari vanhu vanozvininipisa savana vadiki. Avo vanozvikudza uye vanofunga kuti vakuru kwazvo kuna vamwe havazi vateveri vaJesu vechokwadi. Mufananidzo 8. Mufudzi namakwai. Mateo 18 ndima 12 kusvika pa14 uye Johani 10 ndima 14. Rimwe zuva Jesu akadzidzisa vadzidzi vake achiti, onai kuti hamuzvidze mumwe wavaduku ava. Jesu akanga achitaura nezvavana vakanga vari pakati pavo. Akaenderera mberi achiti, kana munhu aine makwai 100, rimwe chete rawo rikarasika, haangasiyi 99 mumakomo achinotsvaka rakarasika here? Uye kana akariwana, anorifarira kukunda 99 asina kurasika. Nenzira imwe cheteyo, Baba venyu vari kudenga havafariri kuti mumwe wavaduku ava arasike. Jesu haadi kuti vanhu vapi zvavo varasike. Mwari ndiye akaita vanhu vose vari munyika muno ndevake. Kana munhu upi zvake akatevera Satani, iyeye akafanana negwai rakarasika. Jesu akatiwo, ndini mufudzi akanaka. Ndinoziva makwai angu, uye makwai angu anondiziva. Jesu anonzi mufudzi akanaka, nokuti akauya kuzotsvaka nokuponesa avo vakarasika kubva kuna Mwari. Jesu achiri kutsvaka nokuponesa vakarasika.
Mufananidzo 9. Muranda akanga asingaregereri. Mateo 18 ndima 21 kusvika pa 35. Mumwe muranda akanga ane chikwereti kuna mambo chemari yakawanda kwazvo, asi akanga asingagoni kuchiripa. Saka mambo akarayira kuti muranda nemhuri yake vatengeswe savaranda. Uye muranda akakumbirisa mambo kuti amupe nguva yokuripira mari yacho. Mambo akanzwira muranda tsitsi, akabvisa chikwereti chose ndokumurega achienda. Mushure maizvozvo, muranda uye akandowanda mumwewo muranda aiva nechikwereti chake chemari shoma shoma chaakanga asingagoni kuripira. Akatanga kudzipa murume uya achiti aifanira kudzorerwa mari yake. Nokuti mumwe muranda uyu akanga asingagoni kuripira pakarepo, akamuisa mujeri kusvikira aripa chikwereti chake. Vamwe varanda vakaudza mambo zvakanga zvaitika. Mambo akatsamwa kwazvo, akati, iwe muranda akaipa, ndakadzima chikwereti changu chawaiva nacho nokuti wakandikumbira zvikuru. Saka hawaifanira here kuva netsitsi kuno mumwe wako sezvandakakuitira iwe? Mambo akaisa muranda akaipa mujeri kusvikira aripa chikwereti chake. Tinofanira kuregerera munhu upi zvake anotikanganisira. Ipapo Mwari achatiregerera zvakaipa zvose zvatakaita. Asi ipapo tinofanira kuva nourombo zvechokwadi pamusoro pokusateerera kwedu. Mufananidzo 10. Vashandi vanopiwa muripo wavo. Mateo 20 ndima 1 kusvika pa 16. Mumwe muridzi womunda akaenda kundotsvaga vashandi kuti vazoshanda mumunda wake wemizambiringa. Akabvumirana navo kuti aizovaripira mari mushure mokushanda kwezuva rimwe chete. Pakudoka kwezuva, vashandi ava vakauya kuti vazopiwa muripo wavo. Akatanga kupiwa muripo wake ndiye uya akapedzisira kutanga basa, akanga ashanda basa shoma shoma. Asi muridzi womunda akanga ane tsitsi. Akapa mari kumurume uyu. Ndiyo yakanga iri muripo wokushanda kwezuva rose. Mushandi wechipiri akanga ashanda hafu yezuva. Asi vashandi vose vakapiwa mari imwe cheteyo. Murume akanga ashanda kwezuva rose akanyunyuta. Aida imwe mari pamusoro. Asi muridzi womunda akati, shamwari, handina chandakakukanganisira. Ko, hauna kutenderana neni kushandira dhinari here? Tora mubayiro wako uende. Ndinoda kupa munhu ashanda kwokupedzisira zvakafanana nezvandakupa. Ko, handina kodzero yokuita zvandinoda nemari yangu here? Kana kuti iwe une godo nokuda kwokupa kwangu zvakawanda? Mwari akafanana nomuridzi womunda. Anogara achiruramisira, asi ane tsitsi uye anopa zvakawanda. Anopa chipo chimwe chetecho choupenyu husingaperi kuna vose vanoteerera Jesu. Ichi chipo chakangopiwa kwete muripo wokushanda mabasa akanaka panyika. Mufananidzo 11. Vasikana vashanu vakapfigirwa kunze. Mateo 25 ndima 1 kusvika pa 13. Jesu akataura mufananidzo yevasikana 10. Vakanga vakamirira chikomba kuti chiuye kumutambo womuchato.
vashanu vakanga vakachenjera, asi vashanu vakanga vasina. Chikomba chakauya vasingafungiri pakati pousiku. Vasikana vashanu vakanga vakachenjera vakanga vakagadzirira kumuchingamidza. Mwenje yavo yakanga ine mafuta, uye vakapinda mumutambo naye. Musuwo wakapfigwa, vasikana vashanu mapenzi vakanga vasina mafuta mumwenje yavo, saka vakaenda kundotenga mafuta. Pavakadzoka vakadanidzira vachiti, "Ishe, Ishe, tizarurireiwo musuwo." Asi chikomba chakapindura chikati, "Ndinokuudzai chokwadi, handikuzivei." Jesu vashanu vakanga vakachenjera ava kudenga iye zvino. Ndiye chikomba chokudenga. Rimwe zuva achadzoka panyika, vanhu vasingambofungiri. Hatizivi kuti zvichazoitika rini, asi tinofanira kugara takagadzirira kusongana naye. Vashanu vakanga vakachenjera zuva ripi zvaro, nokuti Jesu achatora vose vanomuda uye vanomuteerera kuti agare navo kudenga. Asi vazhinji vakafanana navasikana vakanga vasina kuchenjera, vachasiyiwa. Mufananidzo 12. Tenzi navaranda vake. Mateo 25 ndima 14 kusvika pa30. Tingagadzirira sei kuuya kwaJesu? Teerera, murume anokosha wauri kuona mumufananidzo uyu achangodzoka kubva parwendo rwake rurefu. Asati aenda, akasiya apa imwe pfuma yake kuvaranda vake kuti vashandise. Kuno mumwe muranda akapa zvikamu 5 zvemari. Muranda uyu akandotsinhanisa mari iya ndokuwanira tenzi wake zvimwe zvikamu 5. Mumwe muranda akapiwa zvikamu 2, akawaniravo tenzi wake zvimwe zvikamu 2. Tenzi wavo paakadzoka, akavapa mibayiro yakanga yakavakwanira. Asi muranda wechitatu, uyo akapiwa chikamu 1 chete, akaviga mari yaakanga asiyirwa kuti ashandise. Hapana chakaita kuti awane imwe. Tenzi akatsamwa nokuti muranda uyu akanga ane nungo. Akamutorera mari ndokumudzinga pamba. Jesu ndiye tenzi womutendi. Akaenda kudenga, asi achadzoka panyika. Ane chokwadi kuti varanda vake vachamuraramira uye vagoudza vamwe nezvake. Akavapa Mweya Mutsvene wake kuti avabatsire kumuteerera. Chinhu chakanaka kushandisa zvose zvatinazvo kuti tikudze Jesu. Akavimbisa kupa mubayiro kuna avo vose vanomushumira nokutendeka. Bhuku 6. Jesu muporesi. Nhungamidzo. Jesu akadzidzisa vanhu nezvaMwari, asi akavaratidzawo kuti akanga ane simba guru rakabva kuna Mwari. Tarira mifananidzo, ugoenda pamufananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 13. Jesu anobhabhatidzwa. Mariko 1 ndima 4 kusvika pa11. Mumufananidzo uyu tinoona Jesu asati atombotanga kudzidzisa vanhu.
Murume waanaye ndi Johani mubhabhatidzi. Johani aiziva kuti Mwari aizotuma Jesu panyika. Johani akanga achirayira vanhu vechiJudha kuti vabve panzira dzavo dzakaipa uye vashumire Mwari. Avo vakatenda shoko raJohani raibva kuna Mwari vakabhabhatidzwa nemvura. Kubhabhatidzwa kwaiva chiratidzo chokuti vaizopinduka panzira dzavo vagorarama kuti vafadze Mwari. Johani akati, shure kwangu kuchauya mumwe ane simba kupfuureni, ndinokubhabhatidzai nemvura, asi iye achakubhabhatidzai noMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene anopa mutendi wose simba rokuteerera Mwari. Pano Jesu anouya kuna Johani nokuti aida kubhabhatidzwawo, kunyange zvazvo asina kutombotadza. Jesu paakanga ava kubuda mumvura, chinhu chinoshamisa chakaitika. Matenga akazaruka, Mweya Mutsvene waMwari wakauya pamusoro pake nomumufananidzo wenjiva. Inzwi raMwari rakataura richibva kudenga richiti, ndiwe mwanakomana wangu wandinoda, wandinofarira kwazvo. Mushure mokubhabhatidzwa kwake, Mwari akabvumira Satani kuti aedze Jesu. Pakumuedza, Satani haana kushandisa shoko raMwari zvakanaka, asi Jesu akakunda Satani nokutaura mashoko akanyorwa mushoko raMwari musimba roMweya Mutsvene. Mufananidzo 14. Jesu anodana vadzidzi. Mariko 1:12 kusvika pa20 uye Mateyo 28:19. Mushure mokukunda Satani, Jesu akaenda akandoita basa raakanga atumwa naMwari kuti anoita. Mwari akatuma Jesu Kristu panyika kuti anoparidza nhau dzakanaka dzaMwari, kundodzidzisa vanhu, kunoporesa uye nokuparadza mabasa aSatani. Rimwe zuva Jesu paakanga achifamba pedyo negungwa reGarireya, akaona mukoma nomunun'una, Simoni naAndireya, vachikanda usvasvi mumvura, nokuti vakanga vari vabati vehove. Jesu akati, uyai munditevere, uye ndichakuitai vabati vavanhu. Pakarepo vakasiya usvasvi hwavo ndokuenda naJesu. Jesu akaonavo vamwe, mukoma nomunun'una, Jakobho naJohani. Vakanga vachigadzirira usvasvi hwavo, vakateverawo Jesu. Pakare ipapo paakavadana, Jesu akasarudza vamwe varume vasere. Varume 12 ava vakava vadzidzi vake kuti vave naye uye vadzidze kwaari. Vadzidzi ava vakazova vapostori vaJesu. Zvinoreva kuti vakavatuma. Vakaparidza nhau dzakanaka dzaJesu Kristu uye vakaporesa vairwara muzita raJesu. Mushure maizvozvo, Jesu akavapa simba kubudikidza noMweya Mutsvene pamusoro pemweya yakaipa, kuibudisa uye nokuita mhando dzose dzezvishamiso. Uye Jesu asati adzokera kudenga, akapa vapostori vake murayiro uyu wokuti, endai mudzidzise ndudzi dzose, muchivabhabhatidza muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene, muchivadzidzisa zvose zvandakakurayirai. Izvi zvinoreva kuti vanhu vose vanoda kuva vadzidzi vaJesu nhasi vanofanira kuda kuteerera mirayiro yake
uye vagoudza vamwe nezvenhau dzakanaka dzaJesu musimba romweya mutsvene. Kana zvadaro, Ishe Jesu akamuka kubva kuvakafa achafamba navo, uye Mwari achashanda kubudikidza navo. Mufananidzo 15. Murume aiva namaperembudzi. Mariko 1:40 kusvika pa 45. Rimwe zuva mumwe murume aiva namaperembudzi, kureva chirwere chakaipa kwazvo cheganda, akauya kuna Jesu. Akapfugama pamberi paJesu ndokumukumbirisa achiti, kana muchida munogona kundinatsa. Vamwe vanhu vaitya kuenda pedyo nomurume uyu nokuda kwechirwere chake. Asi Jesu akanzwira murume uyu tsitsi kwazvo, akamubata ndokuti, ndinoda, chinatswa. Pakarepo murume uyu akaporeswa chirwere chake chamaperembudzi. Akafara zvokuti akaudza vanhu vose. Chivi chakafanana namaperembudzi chinotiparadzanisa naMwari uye navamwe vanhu. Asi kana tikauya kuna Jesu, achatichenesa kubva kuchivi chedu chose. Mufananidzo 16. Murume anopinda mumba napadenga. Marko 2:1 kusvika pa 12. Rimwe zuva Jesu akanga ari mune imwe imba achidzidzisa vanhu nezvaMwari. Panguva iyoyo varume vana vakada kuuya nomurume akanga akaoma mitezo kuna Jesu. Asi nokuda kwavanhu vazhinji vakatadza kupinda mukati. Saka vakaboora denga remba ndokuburutsa murume nepaya pavakanga vaboora. Jesu akaona kuvimba kwavo naye, uye akati kumurume airwara, mwanakomana, zvivi zvako zvaregererwa. Vamwe vatungamiri vechinamato vakatsamwa kwazvo pavakanzwa izvi. Vakati, ndianiko unoregerera zvivi asi Mwari oga? Vakanga vasingatendi kuti Jesu akanga auya kubva kuna Mwari. Ipapo Jesu akati kumurume akanga akaoma mitezo, ndinoti kwauri, simuka, tora nhoo yako uende kumba. Pakarepo murume uya akaporeswa. Nenzira iyi Jesu akaratidza vanhu kuti akanga abva kuna Mwari. Jesu ane simba raMwari rokuti aporese zvirwere, sezvaane simba raMwari rokuti aregerere zvivi. Tose tinoda kuporeswa kana tarwara, asi chinhu chinonyanya kukosha ndechokuti Jesu atiregerere zvivi zvedu, uye kuti tigamuchire chipo choupenyu husingaperi kubva kwaari. Mufananidzo 17. Jesu anoporesa murume aiva noruoko rwakanga rwakaunyana. Mariko 3:1 kusvika pa 5. Pano tinoona Jesu ari mutemberi yaMwari. Vatungamiri vechinamato varimowo, uye mune murume ane ruoko rwakaonyana. Rakanga riri zuva reSabata, kana zuva rechinomwe revhiki, vaJudha pavainamata Mwari.
Murayiro wavo waiti hapana munhu aifanira kushanda pazuva irero. VaJudha vakatarisa Jesu kuti vaone kuti aizoporesa murume uyu nomusi weSabata here. Jesu aiva nehanya navanhu uye achakadaro nanhasi. Vatungamiri vechinamato vakanga vasina kudaro. Vaingoda chete kuti Jesu atyore murayiro vagomuuraya. Jesu akabvunza vatungamiri akati, ndezvipiko zvinotenderwa nomusi weSabata? Kuita zvakanaka kana kuita zvakaipa? Kuponesa munhu kana kuuraya? VaJudha havana chavakataura, nokuti mwoyo yavo yakanga yaomarara. Saka Jesu akati kumurume uya, tambanudza ruoko rwako. Akatambanudza ruoko rwake, vose ndokuona kuti ruoko rwake rwakanga rwapora, rwasimba. Tinofanira kunamata Mwari uye nokumuteerera, asi tinofanira kuva nehanyawo navamwe. Kana zvisina kudaro, kunamata kwedu kuchava pasina, kusina chakunoreva. Mufananidzo 18. Jesu anonyaradza dutu. Mariko 4 ndima 35 kusvika pa 41. Mumufananidzo uyu tinoona Jesu navadzidzi vake mugwa. Vakanga vachiyambuka gungwa. Vasingazvifungiri dutu guru rakavhuvhuta. Mvura yakapinda mugwa uye ndokubva ratanga kunyura. Jesu akanga avete mugwa necheshure. Vadzidzi vake vakamumutsa vachiti, Mudzidzisi, hamuna hanya here kana tikanyura? Jesu akamuka ndokuti kumhepo namafungu, nyarara, dzikama. Pakarepo dutu rakapera. Jesu akati kuvadzidzi vake, munotyireiko zvakadai? Hamusati mava nokutenda here? Vadzidzi vakashamiswa kwazvo ndokuti, ndianiko uyu? Kunyange mhepo namafungu zvinomuteerera. Tinoziva kuti Jesu ndiMwari uye ane simba pamusoro pavanhu vose, mweya uye nezvinhu zvose zvaakaita. Saka tinogona kuimba naJesu kuti achatidzivirira uye agotipa rugare munguva dzokutambudzika. Mufananidzo 19. Mukadzi pakati pavanhu vazhinji. Marko 5 ndima 25 kusvika pa 34. Uri kuona mukadzi uyo pakati pavanhu vazhinji here? Ari kurwara nechirwere chokubuda ropa kwamakore 12 zvichingoitika, uye zvava kutonyanya kuipa. Akanzwa kuti Jesu aigona kuporesa varwere. Akafunga akati, kana ndikangobata nguo dzake ndichaporeswa. Saka mukadzi uya akapinda napakati pavanhu ndokuuya shure kwaJesu ndokubata nguo dzake. Pakarepo kubuda ropa kwake kwakapera, uye akanzwa mumuviri make kuti akanga aporeswa. Jesu akaziva kuti simba rakanga rabuda maari. Akamira ndokuti, ndianiko abata nguo dzangu? Pakanga pane vanhu vakawanda vakanga vakakomberedza Jesu, asi mukadzi uyu akaziva zvakanga zvaitika kwaari. Akauya achitya, ndokupfugama pamberi pake ndokumutaurira chokwadi chose. Jesu akati,
mwanasikana, kutenda kwako kwakuporesa. Enda norugare uye usunungurwe pakutambudzika kwako. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti Jesu achiri kugona kuporesa vanhu vose vanoisa kutenda kwavo maari. Kune vanhu vazhinji munyika ino, asi Jesu anoziva mumwe nomumwe wavo uye anovachengeta. Anokuchengetawo. Anoda kuti iwewo uye kwaari uvimbe naye. Mufananidzo 20. Jesu nomwana akanga afa. Marko 5 ndima 22 kusvika pa 24 uye Marko 5 ndima 35 kusvika pa 43. Rimwe zuva Jesu akanga ari munzira kuenda kumba kwomumwe murume ainzi Jairosi. Jairosi akanga ari munhu aikosha musinagoge ravaJudha. Mwanasikana wake akanga achirwara kwazvo. Akadana Jesu kuti auye azomuporesa. Asi Jesu asati asvika, mwana akafa. Jesu akati kuna Jairosi, usatya, tenda bedzi. Pamba paJairosi vanhu vakanga vachichema. Jesu akavabudisa mumba. Akatora vamwe vadzidzi vake vatatu pamwe chete naJairosi nomudzimai wake ndokupinda mumba makanga makarara mwana akanga afa. Jesu akabata ruoko rwomwana ndokuti, musikana, ndinoti kwauri, muka. Pakarepo akamuka ndokutanga kufamba-famba. Jesu akavaudza kuti vamupe zvokudya. Hongu, Jesu ane simba kunyange pamusoro porufu. Avo vanotenda uye vanomutevera havafaniri kutya rufu. Mufananidzo 21. Jesu nomukadzi mutorwa. Marko 7 ndima 24 kusvika pa 30. Rimwe zuva mumwe mukadzi mutorwa akauya kuna Jesu. Mwanasikana wake akanga akabatwa nomweya wakaipa. Akakumbirisa Jesu kuti adzinge mweya wakaipa uyu. Jesu akamuudza kuti akanga auya kuzobatsira vanhu vechiJudha kutanga. Dai aizobatsira vatorwa asati abatsira vaJudha, zvaizofanana nokupa imbwa zvokudya vana vasati vadya. Jesu akati, vana vanofanira kutanga kudya zvavanoda, nokuti hazvina kunaka kutora chingwa chavana uchichikandira kumbwa dzavo. Iye akapindura achiti, hongu Ishe, asi kunyange imbwa dziri pasi petafura dzinodya zvimedu zvezvokudya zvavana. Ipapo Jesu akati kwaari, nokuda kwemhinduro yakadai, enda hako, dhimoni rabva pamwanasikana wako. Mukadzi akaenda kumba akawana mweya wakaipa wabuda mumwana. Jesu anoda vanhu vanobva kumarudzi ose nenyika dzose uye unovabatsira. Anoda kuti tivimbe naye sezvakaitwa nomukadzi mutorwa. Jesu ane simba rokuti atidzikinure kubva pasi paSatani. Mufananidzo 22. Jesu nomurume aiva matsi nembeveve. Marko 7 ndima 31 kusvika pa 37. Vamwe vakauya nomumwe murume kuna Jesu.
akanga aberekwa ari matsi uye asingagoni kutaura zvakanaka. Vakakumbirisa Jesu kuti aise ruoko rwake paari. Pakarepo Jesu akaenda nomurume uya padivi. Akaisa minwe yake munzeve dzomurume uya. Akapfira pasi ndokubata rurimi rwomurume uya. Jesu akatarisa kuna Mwari kudenga ndokuti, "Dziuka." Pakarepo murume uya akagona kunzwa uye nokutaura zvakanaka. Vanhu vakashamiswa ndokuti, akaita zvinhu zvose nenzira yakanaka. Anoita kuti kunyange nematsi dzinzwe uye nembeveve dzitaure. Tose tinofanira kunzwisisa dzidziso iyi iri mushoko raMwari. Mwari anotaura kwatiri kubva mushoko rake, sezvakangoitwa naJesu paakaporesa nzeve dzomurume uyu kuti anzwe mashoko uye rurimi rwake kuti ataure kuvanhu. Jesu anogona kuita kuti tive nechido chokuteerera kushoko raMwari kuti tigoziva kuda kwaMwari muupenyu hwedu. Anoita izvi kubudikidza nokushanda kwomweya mutsvene wake uri matiri. Somurume matsi, nesuwo tichataurira vamwe nezvaMwari. Mufananidzo 23. Jesu anoita kuti murume akanga ari bofu aone. Marko 8 ndima 22 kusvika pa26. Rimwe zuva vanhu vakauyawo kuna Jesu nomurume akanga ari bofu. Vakakumbira Jesu kuti aporese murume uyu. Jesu akabata murume uyu ruoko ndokuenda naye kunze kwomusha. Akapfira mate pamaziso omurume uyu ndokuisa maoko ake paari ndokumubvunza achiti, "Pane zvauri kuona here?" Murume akapindura achiti, "Ndinoona vanhu, vanotarisika semiti inofamba." Jesu akaisa maoko pamaziso ake zvakare. Ipapo meso ake akazaruka. Akatanga kuona zvakare uye akaona zvinhu zvose zvakanaka. Satani haadi kuti tisvike pakuziva Jesu kana kunzwisisa shoko rake. Kana tikavimba naJesu, Jesu achaita kuti tione chokwadi chake chakanaka uye tichinzwisise kubudikidza nokushanda kwomweya mutsvene wake. Tinofanira kunyengetera zuva nezuva tigomukumbira kuti aite izvozvo. Mufananidzo 24. Jesu anoporesa mukomana akanga ane dhimoni. Marko 9 ndima 14 kusvika pa29. Rimwe zuva mumwe murume akauya nomwanakomana wake kuvadzidzi vaJesu. Akakumbira kuti vadzinge mweya wakaipa wakanga uri mumwanakomana wake, asi havana kugona kuzviita. Jesu akadzoka ndokubva vaenda nomwanakomana kuna Jesu. Mweya wakaipa wakaona Jesu ndokubva wawisira mukomana pasi ukamubvundisa. Akawira pasi akaumburuka, achipupuma furo pamuromo. Baba vomukomana vakanga vane tariro shoma kwazvo yokuti mwanakomana aigona kuporeswa, ndokubva vati kuna Jesu, "Asi kana muchigona kuita chinhu, tinzwirei tsitsi mutibatsire." Jesu akati, "Kana muchigona, zvinhu zvose zvinogoneka kuna anotenda." Baba vomukomana vakapindura vachiti, "Ndinotenda, ndibatsirei pakusatenda kwangu."
vanhu vazhinji pavakanga vachiuya vachimhanya kuti vazoona, Jesu akataura kumweya wakaipa achiti, iwe mweya woumatsi nomweya woumbeveve, ndinokurayira, buda maari uye usazopindazve maari. Mweya wakaipa wakadanidzira ndokubva wabuda mumukomana. Mukomana akati zii, zvokuti vazhinji vakati afa. Asi Jesu akamubata ruoko ndokumusimudza kuti amire, uye akamira. Mushure maizvozvo vadzidzi vakabvunza Jesu vava voga vakati, seiko isu takonewa kuudzinga? Jesu akapindura akati, rudzi urwu runongobva chete nokunyengetera nokutsanya. Mazuva mashoma mushure maizvozvi, vatungamiri vavaJudha vakauraya Jesu. Asi izvozvo ndizvo zvakaita kuti Jesu aite chishamiso kupfuura zvishamiso zvose. Akamuka kubva kuvakafa, akakunda Satani norufu nokusingaperi. Jesu mukuru kumweya yose navaMwari panyika pano. Jesu ane simba pamusoro pezvinhu zvose, nokuti Jesu ndiMwari wechokwadi.